B Films TV. Ma one boys. Ndine 2 musongo wa Jah Child. Ndoda kuti mungoisa munzeve chete mungoteerera. Imwe ndeya 2023 ndoya ndichatanga kuridza, imwe ndeya 2024 kwa DJ Ino. Ma one boys ndoda kuti mumboteerera Chimwana cha Sauro. Mbonzwa ishi. Ande gumbuke ineni yawanga kanyo bari baba hamba ndingure pepe ndinguiza uzakire makuwa ndikutanya moyo wangu wasakabari mukadebadi satakasiyana ndikutanya moyo wako wasakabari mukadebadi satakasiyana. Mawana izwa ichi manje ichi ndiche kwa DJ ine chinonzi Atisi Matsaga mawana big league kuno kuri kusmoka ndiri ndarinoka potere benzi kana bhima yakanoka ino Matsaga chabaiwa changaiwa chemugaiwa waudzivadzwa zvikatatokolewa mukationa takaisa motiona Matsaga ndimagaidenja chimwe chibandi chemu chachirega chimwe chibandi chemu chachirega moti ndizone bega ndinowadega zimuzamureze ino yazino kode chinono chauya chimufie mkono moti nditire Matsaga ndimi makaidenja chimwe chibandi chemu chachirega mukationa takaisa chimwe chibandi chemu chachirega ndine mawilings tarekoda mugini niyesaga Matsaga mukationa takaisa ndimi makaidenja muchachirega mukationa takaisa muchibandi chemu chachirega zvisine kudenga ini kunge mapedza ino wauzeino anosaidza tozino chino nechino chiri fasti kuti chinono chauya chimufie mukono. Mawani mani so
Why? Mawani mana uyanonzi Jah Child Chimwana cha Sauro ndo chimwana chengwendeza kuti zvinhu zvemadrama